Mufare mama. Tufaredu. Tufaredu. Bude swika nyumba disi. Alright. Munofare? Right. Tufaredu. Right. Amino parese pamba? Pamba pari right. Ya, zvirikuoneka. Right. Alright, ndrutsvago my Darlington. Okay, ndinangu. Oh, ndimi. Ya, ndafara nekuziya. Indinetko vatsunga batanati. Mo kwanisa kunditi brother Tsunga. Alright. Saka ndabva ku organization yedu ye Desperate Women. I organization yakabva kuvhurwa iri mutown. Saka tiri kuita ma project. Saka tiri kufamba dzimba nedzimba tichizivisa kunyanya ma single mother. Takavhura organization yedu iri yekuti tichengete ma single mother. Saka ndinde ndechivachengeta inini. Kunyanya ma single mother asina zvaanonyanya kuita vari vaya vekuti vasingapinde vanenge vagara hawo kumba vachida vabatsiri. Saka ndo project yatiri kuita. Saka ndanzwa namaife yapo vakatonditi endai pamai Darlington. Saka ndangoti rega ndisvike pamuri ndinzwa kuti are you interested toita ido project yacho kana kuti muvechida kutanga maziva mafambira tichiita. Taidawo kunzwisisa kuti zvinenge zvakamira sei. Alright, zvatinoita mama. Alright, saka apa ndiri kuda zita remwana handiti tonyora pasi mundipa neaddress nefone number dzenyu. Saka mashandiro etoita kuita panapa ndeyekuti handiti munongoona kuti project yedu zvaikaita ndeyezvekuti handi munoona pamunoendesa mwana paya kuchikoro. Handi munobhadhara school fees. Saka project inenge ichizobhadharwawo. Inenge ichizobhadharwawo mbichana. Hatitangi nekunyanya kuwanza kubhadhara, tongotanga nembichana. But inini pamari manje ndagara nditori nemari yekuti ndikuchengetesa. Saka handizozivi kuti mema kuzondibhadharawo sei sezvo iyi project yekuchengeta masingle mother ka. Chinzwai manje apa ndanzwa kanti mema timuda kubatsira. Kutokubatsirai. Muzoti hanzi yamene munotibhadhara sei tiri kutotamburawo isu. Aiwa kane kari kamari kane kari kambayiro kadiki kekungo appreciate token of appreciation yekuti ndiwanewo simba rekuti ndinyanye kuita sei ndinyanye kukubatsirai kukupushirai upenyu hwenyu. Tsunga mama. Saka manga muchitarisira kubhadharwa sei? Ameno chero munongoziva muri masingle mother hamuna varume kaimi. Unai kwaza kusvika nyaya dzacho. Aiwa meme angotaura kuti meme chida kundibhadharawo sei. Kuti makatarisira kuti mubhadharwa sei sezvaisa. Muri munhu wechikadzi amai. Mari ndakutaura ndinayo mari saka handizo expect kuda mari. Mari ndagara ndinazo anga ameno sa meme akundondi. Vamutarisiri kuda mari. Saka munotarisira kuda chi? Ndo zvandikutaura zvema munhu mukuru. Asi ndatoibata baba imi mamuse right imi. Kana zviri zvazvo zvamunofamba muchiita ka next time musazodzoke futi pa. Madhari andini nyaya project iri mani. Kana panapa ka ina hangu anchado hangu kunza muchinoka gate zangu. Ndatobata baba imi kuti ka munenge muri mhombwe imi. Aiwa mother uchichuya titaurani mother. Hello mother. Mother amusoda project iri. Hello mother hello. Wakadzi mazuva ano so apa isingle mother futi.